madokachere mabuja akanaka dzauya nhau dzanyasi zuva rochigumi nosere mwedzi uno wakakunguruma. Ipapa wamunanga rwanyasi wanga wariko wakananga kumasowe kumarange manduwe waita kuperekedziwa naiye machakaire ndipo unotoona kutoti right. Aiwa rekai tione kirawa yayo wanoida fani, rekai tione kuti zvinosvika kupi. Wamwe wagoti peno waenda kobvunzira nyaya dzo2030 dzidzi kuti dziri kuburika chere zvisvinu kana kuti dzichapera dzakaita sei. Rekai tigoona zviri kumberi kuti kunenge kwakadini. Apa mumwe akamboita muteedzeri womutungamiri weguta roBulawayo Gift Banda ari kubato roCCC ini ndichazvidaba zvoCCC ndaenda kuZANU-PF manduwe pakaita kunyangariwa kwaika chinomawara chinoteka iri tsaba. Rekai tione zvedu kwazvinoperera kuti ndokupima. Ipapawo pokare mapurisa azobvuma ipapa kuti tsaona yagoitika kuChinhoyi mubiyawo ndianga ari kutyaira motika yaanga abata zvinova zvisiri pamutemo. Right, rekai tione ipapa chakanakira kuti iye yuyu mupurisa iyo aribe kupfaka nyakubata motika iyi aribe kupfa. Saka iwa rekai tigoona kuti ichapedziwa yakaita sei. Wanoita zvogweta wakutonodza mazino manduwe nokutoti panobuda mari refu kaapa. Wanhu wakapfa iwawo watanhatu pokare wanomwe pokare nowakakuwara iwe muchidzibhadharisiwa idzodzi dai wakabva wandobhadharisa iye mupengo iye ari mubodzi kuita kumupachamura chaiko ndokuti wafunde wareke kuita hunhu hwakaita kudando. Idi mweya yawakapfa angaizorore murugare. Apawo tsaunayo paruti wanhu vari kutoringira kuti dai yaitiwa tsaona yenyika nokutoti pakaita kunyangaritsa wakomana mapfira akaita wanhu wachinyura mumvura aiwaba aribe kuita zvisvino. Rekai tindoti mweya yawakapfa idai yaramba yakazorora murugare nekuti pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tigoona peno wakuru wenyika vanozvawachaita. Kanzuro yeguta raHarare yagopfuramba kuti aiwa kuribe kana wanhu vari kubhadharwa zviri kunze kwomutemo wari wakuru wekanzuro. Apa ndiwo wakuru wacho wari kuburika wachizviramba kuno tichaziva zvipi. Rekai tione zvedu kuti ichapera yakaita sei. Tinoramba takandoringa tichindonyepana. Apa ipapa kwainogurukota rinoringa zvokurapiwa kwevanhu nozvirwere aiwa kwai takunoita ipapa tiri kuringa kuti wana mukoti tigovaingidzire mari dzavo dzokuti vanosenza basa rinorwadza, basa rinokona kuvauraya. Rekai tione mandiwe kuti zvichaitika rini pokare kuti zvichaitika chere. Tinoramba takaringa ipapo. Apa ipapa waChina wari kuramba wachindoita mhanduwe kuita kuvhura hombe chaiko. Izvezvi kwaburika kuti kuNorton wanga watoenda panzvimbo iri kupegiwa masitendi okanzuro wakutotanda kuchera mhanduwe nokuita zvese zvavanoda. Rekai tigoona dai atori kanzura iyewo kuNorton iko aiwa pangadai patoita kunyangariwa chaiko. Munozofuma muchiona aiwa nyika yaenda. Rekai tione kuti sei wachiita kudando. Idi pawakatsika waChina po panoramba pachiita kuita kuratidza kuti pakuru. Rekai tione zvedu kuti zvinoperera kupi. Asi chinotorwadza kuti iwewe ukada kuzviita kunyika kwavo unodoka wapfa mhanduwe kutoita kugowa chaiko. Rekai tione zvedu kuti zvinosvika kupi. Apawo wabasa masangano anoira kodzero dzawabasa ari kutochema kuti wakomana hurumende ngaiite bau chimbidze yaenda kumigodhi koringa kuti migodhi iri kuchengetedza chere mitemo inochokuita nokudzivirira wanhu kuti wareke kugopfa pabasa. Ipapa kwaika kunowana wakapfa kwazvimba kuku mugodhi wakadhirikira. Wakomana mweya yavo ngaizorore murugare. Rekai tigomba kuti wachazobuditsiwa chere mitumbi yavo kana kuti inenge yatopfa yakarodha. Rekai tirambe takaringa tinenge ichindonyepana kana zvaakiitika. Apa nhau yomari iri kudiwa noMutapa Gold iri kusaya kunzwisisika mhanduwe kuti iri kutekaira sei.
wamwe wagoreketa kuti kwai womutapa godhi wari kutotsvaka mariyo, wamwe wagoti aiwa womutapa godhi wakaboya mariyo, wamwe wagoti usaya kuti ko chii chaizvo chiri kuitika. Zvinova zvandokunyepai mhandiwe kuti panogona kuita chanjedzo pfene apa. Regai tirambe takaringa zvedu kuti zvinoenda nokupi chaiko. Izvezvi kureketa kuno wanhu wagototi kiriketi maitiro airi kuita mhandiwe kutamba kwacho kwai kuno akaisa mari mumasokisi basi ngawaferefetiwe waoneke kuti waripo bachere, nokuti nozuro wakagoita kupakura hawo bhora wachipa waitamba nawo Bangladesh iwawo kureka kugwisa mhandiwe zvokuti Bangladesh itadze kubuditsa vanhu vatanhatu. Munhu mubodzi achigwisa kana bhora ro mhandiwe kuti Bangladesh wawine hawo aidina yawe dai zvaita kutodando. Apa nyasi uno vanhu vese vakaringira kuti Dynamos mangwana poichatamba nosimba bhora zvinenge zvitekaira sei, nokuti mufana Nathan Mutasa ndiye mumwe wavanhu wagonzi atoripo izvezvi ari kutopinda kutamba bhora ro mangwana. Regai tione kuti zvinoperera kupi, wachahwina chere kana kuti hwini. Apa nyasi Bulawayo Chiefs yajiwa noFC Platinum nokabodzi. Zvibodzi zvo zvaitiwa Teo 1 noZPC. Apawo chibodzi ndo chagwedziwa noChicken Inn payatamba novanovhimawo Hunters. Emos yati isu tinobheja, ikabheja kabodzi ku0 hiyo agama. Manika Diamonds yajiwa nokepekepe yaFaraiji ZANU-PF notiri kuka0. Ngezi Platinum aiwa wagwedza kabodzi kakabva kaita kuti wahwine wachitamba noHerentaus yabenzawo ZANU-PF. Rekaiti timakorokoto ipapo. Apa mangwana Hard Rock inenge iripo yakaringana noTriangle Highlanders Boso inenge ichitamba nomubiyawo Scotland waScoti woZANU-PF. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Pokare Dynamos inenge iripo nosimba bhora. Tinenge tichinyepana pazvinenge zvichiitika. Toringa kadzo pasi rese. Ipapa mavhidhiyo akuburika muSouth Africa akuita achiita kunyangara mhandiwe waakutekaira iwo ana nyamupiniwa wachienda kwese kwese mhandiwe kumakambani kuti imimi buritsai vanhu vese vasiri muno wari kusenza pakambani penyupa mohamaisa ava watiri kuuya nawo ava mhandiwe wamwe wakutoti munotopapfika pano kana mukaribe kutora vanhu vedu bvai matopfika kana muribe ndo zvagoitiwa kaapa hondo yeminda izvi. Rekai tione kuti hurumende wachaita sei. Mukandoona wakati wakunyarara bvai maziva kuti wari kutsigira zviri kuitika izvozvo. Rekai tirambe takaringamo. Apa anonzi Julius Mkwanazi kwaya akasungiwa pokare uyu nhamo dzache mhandiwe dzakadaita kupfunya chisero chaiko. Rekai tione kuti ichapera yakaita sei. Tinoramba takaringa tichindonyepana. Apa iwo kuro hurumende waribe kana kureketa chibodzi waroramba wakanyarara hawo nozviri kuitika izvozvi. Nyika iya pakaita kunyangara wakomana. Rekai tione zvedu kuti ichaperera papi. Apawo America iri kutoti iri kuingidzira ndege dziri kuenda kunyika kobhomba kuIran kuti dzirambe dzakawanda dzino mafuta akakwana peturu wakomana. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Apa mashura padunhu mumwe mudzimai wokuBritain agototi kwai nyika dzakapambiwa noBritain dzinofanira kuti dzibhadhare Britain nekuti ndo yakaita kuti dzibudirire. Wanhu kana wakuhwara nopfungwa idi zvinoita kudando. Patrick Motsepe kutoringa kuti zvokafu ndapedza kwai ndada kutoenda iko kuFIFA iko kuita mutungamiri weFIFA kwai ndaita ndino kuAfrica wokutanda. Ndikaiti zvione kuti achazvikona chere nokutoti pakanyangara asi motoziva kutoti paripe chisvinu chinoitika ipapo nokutoti ana Morocco zvawakagweita iye aripo pakasaya kana chibodzi chaanoita. Mhandiwe rekai tirambe takaringa. Tiri kutenda wafana Springbok wochidiki wahwina pokare kuita ndio wari kutungamira pasi rese. Tikati makorokoto. Izvezvi France iri kuona 0 mhandiwe kuona 0. England iri kuita kuhwadzisa chaiko. Rekai tione zvedu kuti wanoipedza sei iyo mitambo yacho. Ticharamba takaringa pawaenda kumwa maorenji
wanga wakatungamira 4-0 England. Tinoramba tichinyepana Mhanduwe kuti zvirikuita sei. Wanyasi uno tagumira pano ndini wenyu Mhanduwe. Onawo.